Pane chitiko chinoshamisa chatoona kuti aiwa zvinoitika muprovinsi yeMatabeleland. Patoona kuti aiwa vanhu vemu ruling party ZANU-PF vana vachikomplaina vachiti why is it pese panoitika matensions aiwa vakomana vanouya vachigadha vachisangana kuMatabeleland vaneona sebattleground zvavari kuona sekunge vari vachiviolata their own province. Sana pena masviko anobuda nyogwa panapa tichiona aiwa vasingafari nazvo noripa subscribe like turn on the bell icon. Tipina muCITE news vanyora vachiti Matabeleland United, a coalition of political parties and civic organizations from the region, accused the ruling party ZANU-PF of using Matabeleland as a battleground whenever internal functional disputes arise and vowed to protest if Mnangagwa's stage term is endorsed. Domashkaruga panapa chikomana chiti aiwa vakomana ve coalition of political parties vari kuti why is it pese panokuitika matensions makambozviona panhau dzakapoitika dzematensions kura 2017 kuwhite city pekuzomboitika nhau dzemabomskes edze vamwe vakakwara paiva nematensions zvisi zvaingoitika kubulawayo nhau dzakawandisa aiwa panapa tinoona the regime inoichipiwa mhosva zvinzi aiwa why is it each and every time pamunenge muda kurizwa madisputes enyu pamunenge musingawirirani aiwa munouya kuMatabeleland, but when things are flowing smoothly we will never see you in Matabeleland. Mashoko ari kuda panapa achinyorwa muCITE tiona this coalition iri kuti aiwa the regime, the ruling party inofanira kumira their system, vanofanira kugara vane runyararo all the time. Zvinoitika patona kuti this time they've got a conference yatiri kuona conference iyi ine vanhu pari kugedwa kwemeno vatiri kuona aiwa pari kunzi pari kuchohwa munhu. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vana comment section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.